pane nharaunda yakabatira panapa mhuri yeZimbabwe iri kunzi why is it triple C led faction inotungamirwa naWatchman Ncube vakomana hapana munhu ari kutochewa hapana munhu ari kuabductiwa sandapinda mashoko anobuda achasi kuprova kuti aiwa vakomana avo faction yavo haizi opposition iri tongori ZANU-PF pachayo notibva wasubscribe like turn on the bell icon. Tichipinda panapa tinoona pahendo panyorwa pachinzi why is Watchman Ncube and his triple C faction silent while people are being abducted and harassed in broad daylight? Surely Hopo Chungono was correct when he said that the opposition in Zimbabwe is dead as a dodo. We must call out all populists and condemn all anti-revolutionary tendencies. Anobva posta picture aiwa revakomana aiwa vatengesi ava aiwa pana pauri kuitira masviko ekuti yes tinoona kuti faction iyo yetriple C inenge ichizviti tisu the legitimate tisu the authentic citizen coalition for change but tinoona kuti pari kuita maabductions evamwe veku-citizen coalition for change but havasi kuya vachimira in solidarity navo uye ivo sevanhu veopposition vanoti vanoopposa the ruling party hapana kana mumwe zvavo wavo ari kuabductiwa kana ari kubatiwa zvanyasi kubudisa a true picture kuti these guys hapana opposition hwavari sezvataura naHopo Chimuna vachiti aiwa kuti titi munyika mune opposition togona kunyepa but unoona kuti aiwa vanhu vari ndoya kuna Nelson Chamisa ndo vakomana vari true the opposition iri authentic. Ina kume section medu mutize mafungiro enyu musangano subscribe like turn on the bell icon.